Nyangwe last time maitiro acho aaitoita mhaaika. Unotoona kuti kuti uti vane nyaya ini handichambonzwisisi handichanzwisisi mama ini ah. Uri kuti nyaya yako ngeyekutii? Ameno zvavari kungoita handichambozvinzwisisini kuti uti tichiri pamwe chete vari kurongei zvavari kungoita zvacho hazvisi kumbonzwisisika mama ndatova nestress handichambozivi kuti ndoita sei. Haa unokuda kani wati ungadodi mazuva ano eh, unonga atori nemastress zviro zviri kushupa unonga atori nemastress ake pamwe uya kumba. Zvishupa handiti zvinongotaurwa here mama zvinhu zvacho zvinongotaurwa ka zvoonekwa zviri kushupa zviya hazvichambonzwisisiki. Murume wako unokuda kani, unogona kubika nekunaka nekutsvuka kwawakaita kwaunokuda. Chandongoziva ndechekuti hapana munhu kwaunombohwa sekuti unowazvara iwe wakaguta. Kana unodohwa sekuti unowazvara unoiwa, kana wakaguta wakaguta. Kana wadohwa sekuti hauchadiwa hauchatodiwi. Wabvepi wabva ngepisenzi akakazugwana ba kachireshe anenge achitotaura zvanenge ah, kachireshe unodiwa iwe wakatsvukirira nekugona kubika nekudini ah. zvese uri mukadzi vamwe wakaudzwa ndikini nemurwere wepfungwa vakatomusvora vachiti anorwara.